Guys, that's what I'm saying, guys. Guys, wait a second, I'm going to go. Guys, Ibaba, don't go mira, guys, go quick down this you. Guys, what you have to press? This is the conversation. I'm going to now. To know who's another road, guys. Yes, Vanessa, come look at guys, panic under Kuboku. So, that's a Buddha road. Ndikatedza road ndikauya kunokunda zati andikashai bus stop saka pane bus stop irapa iyi pane bus stop irapo iyi kuti ndizoti saka ku town ndokwira papi iyi inoenda uko ika tinoenda uko ndo pandaperera ona iyo i bus stop iyi amona kweta iyo iri kurya itinde uko sio zoti ndokwira ipi zvo ndo pandastakira ipapa anda baisa wena kandione ipo yakanyogwa nekuti iya ina kunyogwa iyi unosaka namasarugari guys imwe iyi muraitioni amonati yakanyogwa zvemafamu yakanyogwa zvemafamu guys zvondoziva sei kwiyo iro bhazi rikuya rinoenda ipiro ipapa ndo patove neconfusion ipapapa guys ndopinda imomo rakanzi park farm guys iri rakanzi park farm ndopinda imomo guys rakanyogwa kuti farm irori ndopinda imomo here guys ndobvunza ani driver ndobvunza driver ndobvunza driver here so zvavhara do driver wavhara do ndoravhagwa guys zvavangoma ndoravhagwa chida ndonobvunza guys masikizolo ndoravhagwa zvechiti ndoenda kunobvunza chega tidomirira rimwe bhazi riuye zvinhu zvacho nokuti riri kunzi riri kuenda kumafamu kwai kupi kwai park farm riri kuenda kupark farm hamunoti kumafamu yakaende kupi kumapark farm kwacho asi ndibvunze zvana izvo ko ndikabvunza vana ava zvapari kufamba vana vakawanda. Hi babes, can I ask you please, if I want to grab a bus that goes to town, yeah. Which one is the bus stop? That one or this one? This is on P. You can go either, but I'll go over there. There? That one's going to town? Yeah. Oh, not this way. Oh, okay, thanks. Tatorashika. Tatodokwira zvisizvo. Kwai kutown toenda nokokoko. Park Farm 3? Yeah. Okay, thanks. So if it's saying Park Farm 3 going that side, I mustn't take it. If it comes here and it says Park Farm 3, then go on this one. Oh, okay. Thanks, babe. Huh? Mzacho. Tatodokwira siriro. Kwai tinde uko. Mzacho. Kwai akusenda ndibvire Lulu akusende kuti asekotireke zvamviwe. Isiye. Akusendiye iko iwe Lulu. Lulu saka ngawe madhire edu ka usazokanga madhire edu sha but ndakatotanga ndaona ta but ndakatotanga usazokanga na dhiri anditombo ku remind Lulu anditombo tosangana na 7 tosangana na 6 na 7 ndopa tosangana ipapo 7 maniro ko accent yoita chichinjawo zvona iwe Lulu accent yoita chichinjawo ka guys koma ndini ngauda kona machingwe ni accent yeko Africa kuti ndadi kwai bus rikauya richiti park farm 3 richinda kutogona kwira rikati Park Farm 3 richinda kutongokwira ose. Pakaipa guys. Pakaipa.
aya ndiwo anoi manyunyu pamishoni chaiwo manyunyu pamishoni haana kuti kudii hai hapakaipa but park farm 3 uku rari chiburisa vana apa shuwa kura kuti riri kubva kutaundi regai ndinde uko kwaataura mwana uyu gai ndinde uko nokuti uku vanhu vari kuburuka kavatinda uko kura kuti uku vari kubva kutaundi shopping uko uku ndo kunokwirirwa kuenda taundi regai tijambe redi tinde uko kuneyoyo bus stop imi zvakaoma kwaenda kuzati rakanzi city center park harina kunyogwa remi harina kunyogwa rangonzi park farm harina kunyogwa saka ina ndihozika kuti park farm ikutagwa ichii harina haro kunyogwa saka ndambouya apa ndikashayiwa ndakashayiwa apa hapana chipepa chacho chotaridza kuti bhazi rinofamba sei hapana chinhu apa hapana chinhu kwanzi naruthi moyo kuBrayton kwandiri kunonzi kuBrayton kwandanga ndauya kunonzi kuBrayton uri right kunonzi kuBrayton kunonzi kuBrayton kwandiri ndizvo chaizvo hanzi amushandise mepe here nani ndiri kufamba neshoka here nhaidziya kufamba neshoka ini ndamboya netaxi saka ndazofunga ndaya netaxi ka ndazogaya kuti ndine tiketi repasi handiti papa ndakaudzwa panapa padiaries nevamwe kuti tiketi iroro rebhasi munokwanisa kurishandisa kuenda nekudzoka kwese kwamunenge muchingoenda saka ndagaya kuti pana kuti ndimbobhadhara futi zvemwe mari beta ndingoshandisa tiketi rangu rebhasi ndikwire mubhasi because tiketi ndinaro udzara ndichabhadharika apa. Sabina, how are you? Saka ndo zvandangoitira mishawo zviri sei gaitimire mabasa chasingauyi kudai gaitimire ichi guys ene ndakapusa ichi ndo chandandichitsvaga ichi chakaiswa apa ichi ndo chandandichitsvaga ichi ichi ndo chandandichitsvaga ichi guys ichi last Saturday ndapasina kunyongwa kuti paki farm 3 guys apa pasi patakamira apa muri apa pasi hapana pakambonyogwa kunzi park farm 3 apa hakana asi kandi chinoburukira kwari nokuti riri kuenda kuhospital iri asi ndinoburukira kuhospital yokwira rimwe bhasi ndozodzoka ndakadai nekuti tiketi richingofamba karina basa unochingoenda naro chete hapana pakambonzi 3 kuda pakanzi en route 3 city patangu city hospital chakaisa papaura china kuisa pabus stop ichi ndo chandandichitsvaga ichi ndamboya ndichitsvaga chinhu ichi ndikachishayiwa ichi ndamboya ndichitsvaga ichi ndikachishayiwa ichi esina ichi ashimofu muri sei apa hapana kunyogwa zvepark farm 3 apa guys ndongokwira nenda kuhospital ndinoburuka kuhospital ndokwira bhasi ndoenda nai kwira bhasi ndoenda uko hanzi you are near the hospital Ruthie ndiri near the hospital here pano pandiri nokuti pandidza pane mabhasi akunda kuhospital am I near the hospital iwe mufana zuwa reuri kuseke saka ndiri panze nehospital ndoinda here kuchipatara ndodzokazve Friday service is also different to weekdays bus service weekend ndononoke kuya unless kwamunogara kwakasana nekuno ino bhazi kusvika nanhasi sina kana mbodarika guys nanhasi kana bhazi rambotipei hapana kunze kwerori yaraita ndidhosidhevha kwaindomanya kunobvunza ndikareki kana ndikuda kuenda mutown des ndikuda kuenda mutown kuti ndinobata bhazi rinoenda kumba saka ndoda kuenda mutown ndikaenda mutown ndokwai ndichiuse Google Map handigoni kuishandisa ini Julia handitogoni kana kuishandisa Google Map zvokwadi zvemwe zvamwari zvokwamwari chaiko zvomene kudai handidogoni kuishandisa Google Maps chamotaura iyo handidogoni kuishandisa ini zvokwamwari chaiko handidogoni kuishandisa kwai ndakambokwira bhazi raida opposite ndakazonokwira ko do you live kutoni kuti chii Ruth wati Ruth do you live kutoni kwai mamchinde pane kwana ndauya kunoku kwanzi do you live kutoni aiwa regai tivhunze dhiraivha bhazi ringe rangu yatitorimanyisa kuvhunza
ndikakora ndakamira pane icho chimaoko achivhugwa necharudai pandauya ndisina kana macloves ndambuya netaxi ndauya netaxi because ndasingazivi kwandikuinda saka now that you know munhu andandafambira kuya kuzoona ndawana abuda kwai download Google Maps straight for ndinayo hangu pafoni pakusagona kuningirira kusagona kuishandisa nhasi pega ningokwira chero mune mabhasi saka ndisangamo ndachembera vasikana hallo zvondimhoroso adeva vachindipa lift asi vandiziva mandizivirepi vandimhorosa mandifananisi handizivirepi handisiri iro bhazi iro rimwe bhazi riri kuuya iro guys iro rigaitifunze irori rigai nditomira apa ndifunze irori zvakaoma ndokuti mafikizodo pataundi iro bhazi rigaitifunze iro iro riri kuinde ipiri 3 ini ndiro iyi City Hospital 3 ndobvunza ini. Hi, are you going to Warrington? Huh? Warrington. Warrington? Warrington? Yes. No. Or town? No, you want Queensgate, that side. That side. Oh, yeah. Thank you very much. Thank you. Ndavhunza zvangu zvaita kwai that side. Todzokera zvokuya kwatambobva kuya. Tikati ndona bhazi rakaita tikati roenda kuWarrington kuda tingakukwira tinobukira kumba kawani. Kwai ndai kusaidi uko. Saka mwana uya haatoziviwo uya watinda uko. Todzokera uko. Zvinhu zvacho. Iwe ndiregei Warrington amene ikoko. Zvinhu zvacho. I'll download the movie. Download. Yeah, quite that side. When I had those CV, we are cool. I don't think I found any bus. I could pass. You only can find any motor. I found the bus. Get to quit up. Warrington. Kupia men. Papa baba ni company kwa kunsi. Mwana ucha ninyepera park farm 3 iripo ipo. Park farm 3 every 20 minutes. Asakarapa dusi. Chiripo hapa. Ndeyiti zvekuda ukavhunza unoi get away. Ukavhunza. Zvinoda kuti varungwa ndiwe nemwe wakanaka chaizvo usho wanoda kudaira zviri bho zvine rudo. Guys. Aiwa. Hey. Kwani nhasi mandisix. Ko handi ndokurashika kwatotanga ndichita here kunzvimbo nyuwani. Kwani kunzvimbo nyuwani unototanga uchimborashika uchibata chigame next year kana next year munenge makuti takuseka nyai. Chinenge chakuiseka kana tiri vapenyu kuti guys muchazoere rimwe gore kurashika kuriko guys. Zvoka. Indotoseka namusa rugare ndiregei zvangu. Yusofio in London. Bus timetable yemabhazi ndinayo yangu ine kwangu. Ndinayo iwewe. Zvakaoma izvi. Gaitimbodzidzavo dzimwe nzvimbo. Put the camera on the timetable so we can see where you are. Timetable manje iri pafoni yandi kushandisa kuita live mamoyo. Ipapa. Ndo pane pafoni yoyi. Fanzi mene gold anotoka. Vanhu vemuno vanotori vemuno chocho havatori nautsinye. Vanhu vemuno chocho havatori nautsinye. Ava vachena havatori nautsinye. Utsinye tisu wekanda ganda reblack riowekanda. Vemuna havana. Kwai London haisi Jose memene nemota. Zvakaoma kani. Asi wachipinda muJozi shumbure sezvo ndakatanga chicha. Chipinda kuJozi waitambura kuti graduation ndapinda nepi. Kana zviyanda buda nepo waitambura pawabamba wabuda waipatsvaga ugotenderera uchida utsvaga kumba kwako kwawabva uchangopinda muJozi ndo zvataitoita. Chajaire edu asikana. Kaoma ndati egai uyai mutiseke tose. Ndati uyai tiseke tose guys mundiseke tiri tose pano kuti marashikazve. Timarasika ka. Netuma upcoming tikukurawo kuti tivapewo ka content. It's all about content kama sawa. Tuma upcoming heyo content SIS MELLY in London varashika. Content ninge yatobuda. Timetable iripo kwa in 20 minutes time timetable.
E. Park Farm 3 na Saturday andika E. Saturday ish. Iri basi iri. Park Farm 3 iri. Ingwe ko zvi. Ndio time ish. Izvozvo. Rukuya manje. Rukuya manje. Rema aiwa sisi Rema ako tinongomira takadaro kuseka totoseka usingaregerere ipi ngaitiseke zvedu Mwari ndimwari vanoramba chingori Mwari ngaitiseke zvedu ati tine zvichatibata iyi pana zvinhu zvacho zvakaoma zvinhu zvacho mahwani pakusangozopawo vanhu lift guys, pakusazongopawo vanhu lift. Asi sekuAfrica tikaona munhu akamira bus stop tinomumirira kutobvunza kuti uri kuindepi, tokwidza munhu unosarawo kwaari kuinda. Zvino vanongodarika guys, vanongodarika. Iwe mubelieve hatidzimi, vanongodarika ava vachiinda vanhu vasingambomiriwo kubvunza kuti hey, are you going, where are you going, let me give you a lift. Maitia zvakaoma kurashika uku. Tiri kuda kuenda kutauni magita tarashika, saka tambodzembereka ipapa tisingazivi tokwirira apa reka tokwirira uku katokwirira papi. Taudzwa na driver basi kunoti ane confidence patakamira ndipo chaipo. Toda kuenda mutaundi. Kwa inga wani mati kwa Afrika kaka. Ndimamvundla, how are you? Zvakaoma. Sure kana kumira wachibvunza kuti where are you going? You want a lift? Do you want a lift? No. Vanongopfumbura mota dzavo vakananga vakaenda. Pfumbu nemota dzavo. Hey guys, in Africa we give people lifts. Amen. Ndamborasika mutabu. Kuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Hanzi mukunotenge kana dray. Unosa zvaitika dray. Ndandaya kuzoona umwe munhu unoku. Saka ndakuzoona umwe ndanonoka inini. Andika ndovandaona munhu yatodi abuda. Andwana. Sandana munhu yabuda ndibva ndangoti ndibva ndichi mira ipapo ndikati wakumira ndichamiri. Iwe unozoya uchidini? Uchinditora mangwana tichinda kuchechi. Anmona. Saka ndikati rega ndiinde ndichiziva zvinhu nzvimbo rega ndikirechi. Rega ndine ndandapfuura apa ndaona mabus stop. Ndikati mabus stop obvious mabus. Chega ndidzokere nebus. Andwana. Saka pandinenge ndazodzoka paya ndichindoda kukwira bus, ndichaziva kuti kwaita mabus stop tu yakananga uko neyakatarisa uko. Kana ndichida kudzokera kuti ndokwira sei, ndoenda nokuku kwere, ndonamboya netaxi kaunida nouko. Saka ndichazima ime ndongodzembereka, ndamboenda pane bus stop iyo. Saka ndakaona kuti chibhodhika chakaiswa paporo riri paside. Ndanotsvaga mubus stop ndikachishaya, handimamwanisa mabus stop. Ndobva ndadzoka kunoku, ndobva tabvunza chimwe chimwana. Chimwana chikati ndai munokwirira kwamabva kuno kunokwirigwa. Saka ndasvika kwa bhazi razouya ndikabvunza zvikanzi aiwa dzokerai uko kuno kwandamira kunoku. Saka ndopandamira. Handisi kutomboenda kwese kokomagini. Ndikutosvika mutauni ndichikwira bhazi rekuenda kumba. Ndandombobvunza bhazi roti mukuenda kwari ndinoti vanogona kudarikira chinda kakandokuinda ndongoenda kawani. Ya bhazi rakuya manje. Bhazi rakuya. Ndatozviona kuti hakuna zvemaprivate lift kuno api. Ndizvopi tikati rakire bhazi ndinaro. Aro tinaka. Katopinda zvimwe bisi. Bhazi rauya. Tagara mubhazi. Tagara mubhazi. Ndonomburukei. Guys, ndosati ndonomburukire. Usivi. Ndiro chete. Tonomira mberi kuti ndiro ere kana kuti haisi. Asi rinenge ndiro.
Mira mbere chindiro here. Use the Google Map is the easiest. Try out that. Anzitenga imota. Tipe mari chanditenga chatenga manje. Chatenga manje so don't worry. Manje. Asa kuna mawindi akuna. Ndio tutanga kuintroduce chiwindi business no. Tongo bujano pera basa tiketi tinaro tokwira rimwe. Anoberera basi neona noise ndiri kuvawa noise. Mapita noise basi. Take SIS MELLY. That's what zvekuti mucheno kana kuti kupinika zvinopera unotogara wakapfeka polo neck SIS MELLY kuti zvifaye. Guys, when I planted to Papa can do it at 2 in town tonight. Push him from Bassi. I want to sit away the Aluat, the station number 3, Bombay, and Srevan Raku. Google Map, the gate of Tenga serious. Gate of Tenga Chagamot, sketchy second inch. Papa do name what I do to kind of what does I do when I'm going to do about 2,000 to 2.5? No Tengeka. Zvakapera masina totogara takapfeka maziporo nekiwe chemichemeshi idzo hembe dzedu dzichatongopa vari kuchadzosera kuafrica tokwana shumbiresa kudzosera kuafrica kuti kunonodzipfekepi kudzipfekepi kudzosera kuafrica kugara takapfeka iwo masijasi nemaziporo neki. Tatosvika kaizvozvo Bridget Shakata ndikandiri kuWhatsApp. Bridget Shakata ndokandiri kuWhatsApp. Tatosvika kuno kundokuziva kwandatori kuno. Ndokuziva kuno. Pakatopinda patopinda murengi. Ndokuziva kuno. Saka tatosvika. Sana ndiri padhuze nebereki netauni. Ndakapusa. Andiri padhuze netauni. Ndosvika. Tasvika. Sorry.
zvo mapasiva panapa pave ndakarashika guys, mapasiva papa ndakarashika kuti ndokwira here kana ndoburuka paya ndakazodiko paya guys, ndakazokwira ndikakwira mudenga here paya pandakaenda pasi. Haya regai ndifambe napasi, kwavari kuenda pasi vari kuende pa fambawo napasi. Ha guys, zviri kufamba sei panapa? Okay, ende ikoko. Aiwa, musiya ndakadiko ndakakwira, handiti musiya ndakakwira ndeitokwira, ndakakwira musui tune kwamave. Ndichakutaridza ya ndisikuda kuti ndikurise vanhu muzati vavengi vakamirira. Gaitimbokkwira, gaitikwira kwapa vari kuti wani bhazi rinokwirira apa, ndogona kukwirira pano. Regai ndikwirire pano bhazi rekuenda kumba, bhazi rinogona kukwirira pano. Asi kamboida ngoti tifambe hedu timboenda mutaundi, kamboida kuti timbofamba hedu takapinda mutaundi, but apa pari kunzi panokwirira bhazi apa. Iyo ningi iyo iri apo yakatonzi 7 minutes bhazi riri kuya, 7 minutes bhazi riri kuya apo. Aiwa regai ndikwire ipapapo, regai ndikwire. Muda kuenda mutaundi ndatozoenda kutoburuka ini ndotozviona bhazi riri kuya apa guys. Iri bhazi chitonyora kadenga apo icho bhazi riri kutouya, ndodomira pano tondokwirire ipapa mandi apapo timire panapa. Amagenda tomirira pabhazi ndipapa parokwirwa, ndotoda ndichidzidza unoda kutoziva kuti pana panokwirwa bhazi, nasingadozivi ndoenda mutaundi ndoenda kwandoziva uko kwandosikwirira zvonda toona kuti pano panokwirwa bhazi ndakutoziva. So kunzi naMolini ndoshanda mubasa rinotowanikwa kuno. Uri kupi Molini kuno? Unenge waya nevhisa rei kuti uwane basa remumba? Unenge waya nevhisa ripi? Hesikani Dingala Gweru team 054. How are you? Aiwa tirimo toda kutokwira imomo bhazi rikuya, bhazi rakutosvika padhuze pisi totopinza. Ndimire pasha apa navamwe ipapa apa ndo panoya bhasi apa, ipapa apa ndo panoya bhasi ipapa pandatomira pasha apa. I'm learning small Cynthia. Ipapa ndakutoziva kuti pana panokwirwa bhazi, asingadozivi kuti panokwirwa bhazi pasi pano. Iri bhazi rediri, iri bhazi rediri. Kanditora tiketi bhazi rawe, iri bhazi tiketi uya wakaenda ratosvika bhasi takutoita. Kugara kumusoro kuna vanhu here uku. Sorry, ladies, just one question, all right? Not a problem, mate. What's that, mate? Especially Stilton. Where? Stilton. Stilton? Yeah. Oh. It'll be the 904. Yeah? So it goes out to Bay 8. Bay 8? Yeah, Bay 8. 904. Thank you very much. Right. Yeah. Thank you, mate. Kumusoro kungonda zvana uku ndandikwandoda kundava kuku zvezvita noise toita tose noise kuku.
kukwira kudenga upstairs tauya. Ewa tiri mumbazo. Handane confidence Julia. Confidence dziri tizvi. Confidence waita sei? Confidence ndinadzo dzekuti dzekumbotamba dzedzi nadzo. Kazhinji kumusoro kunogara vanenge vachita noise nomudo wachinoise kushure kwangu. Kune vasikana vanotefenyura mabhazi waya madhabhudhika kuno kumai mwana. Zvivana zvidiki zvinenge zvichitotekenyura zvimabhazi zvichidhiraivha mai mwana kunoko. Kutoona kuti shuwa. Chulude tiri kunakigwa, tiri kufamba nebhazi tiri kunakigwa. Tulabe chulude tiri kunakigwa, tiri kufamba nebhazi tiri kunakigwa. Guys, I'm so happy pane zvinhu zvaitika nhasi, but munhu muridzi wenyaya yacho chaichikudza yakandasvika kumbatini life yatinayo muchaudzwa nemuridzi, you'll be shocked. Pane good news dziripo dzaitika nhasi. Muridzi achakudza nhasi nyaya yake alive kana auya. Ndochokwavo vari kuita noise avo, vari kunyanya kuita noise. Kutongochava kudza kuti muri kutaurisa muri kutisvipira munotitsira covid seAfrica. Hey Lily, how are you? Hi Daisy. Hands good. I good news dziripo muchadzinzwa manje muchadzinzwa. Muchashamisika. Nyangorenda ndoshamisikawo asi zvangu ndinyaradza nokuti Mwari ndokushanda kwenyu kwamunoita. Chakudzai manje. Vana kundisvikira vari kutaura vachinezi vari kumashure. Asi hava kundisvikira. It's Lily say. Ndagara ndoga. Kazhinji mabhazi ayambozara. Kubva zvandakakwira bhazi asana mbogara pasiti nemunhu. Nhasi kana togara namai vagara apa saidi uye vagara apa. Kazhinji kacho ndogara ndoga. Pamwe pese nengodori 1. Tichiona hedu taundi tichinda. Tinoda kuona nzvimbo. Tichiona nzvimbo tichinda. Tinoona imwe nzvimbo tichinda. And I love good news in the midst of some
zvemasitomu ati chatombozvitarisa heresu. Haiwa zvedu takutongoseka. Mwari vanotichipa simba. God give us strength. God gave us strength dzekuseka. Nezuro pane chapter yandaiverenga azi mabuildings ese mashopu. No, mamwe anenge ari mashopu, mamwe anenge ari chii, mamwe anonowo kuti kumusoro kunozoita chii, maofisi here kana kuti chikoro. Amen. Iziveni zvimwe zvinoti pamusoro pe. Pane chapter, pane vhesi yandaiverenga nesuro panhuru yainditi rejoice, yaindiudza kuti rejoice in the Lord anyway, no matter you are crying, no matter what, just lift up your hands and always say, God, you are wonderful. Saka ndakabva ndangoti tikatitoseka zvedu in the midst of everything, titoputikana kuseka tiite zvinotinakidza. Ukateedzera munhu wanga mugoni. This evidence, how are you? Nono apa pakanzi Bedford haisi yemabhiza iyi. Ende mabhiza yakanzi college arms, kuna kuti chikoro kana kuti restaurant. Oyi restaurant inenge iriwo restaurant. Nini yakanzi kwaiguka Dubai. Nini kuti ndezve zvimwe hatizoziviwo kuti ndezvechii. Julia, zvinoitika for a short time, 3 days, 2 days, 4 days, and then it's gone. Shiri nongozofa. It's a new, start of Mary, new day, new chapter. As chai was down, Masvada, Astamukandine, Kameka Joy, praise be to God. Amen. Ukaona down, actually, if you see yourself that you are very down, tanga kuimba nzeo dzokurumbidza. Mweya wako unongosimudzika, so imba nzeo dzokurumbidza. Tanga kutorumbidza uchimba nzeo dzokurumbidza uchimba, nzeo dzaunozwa dzekumusha dzokurumbidza uchimba. Unotoona mweya wako watotanga kusimukira, so wanzi nzvimbo dzokunamatira. All right. Okay. Saka iyo ichi yatadarika iyi. Clifton House. Amene kuti chii? Azisi dzimba iridzo dzimaflats kana maoffice ane? Pane maoffice. Ukaona uri pasi mfuma, you feel like you don't want to talk, you feel like you are stressed, you feel like you don't want to eat, you don't want to do anything even to bad. Tanga kuimba. Kuramba uchingoimba zvakonzodza kurumbidza uchingoimba. Unopesera ngoyo mudhu yako wega so. Pesera pera mudhu rako wega rokuti unochezvo. Mangana tikunda kuchechi guys. I've got my diaries ari muno. Mangana vati vari kuya kuzonditora tiende kuchechi. So tinenge tiri kuchechi mangwana makusei. We are going to go to church mangwana. We are going, apparently we are not going to have any lunch because it's so tichiripo fasting asata pets. So no lunch, but they can have lunch. They can have their lunch, it's fine. Tiripa ningirikire. Pakuinda takaenda mawana tiri mumuchechi. Tumbonawo chechi dzekuno dzakamira sei. There is joy in the Lord, Ashley. There is joy in the Lord. Unoziva kuti pasi rino rese rinogona kushayiwa joy. Unogona kuve nemari, you can have so much money. Ukave nemotikari dzinoshamisa, ukave neupenyu hunoshamisa, but usina joy. Do you know that? Usina joy. Hanzi which church is the kwanzi inonzi chi? Handichazivi, but hanzi chechi yevarungu yakasangana nemablacks. Handinyatsozva chazobvunzwa imangwana. But hanzi chechi Pentecost yevarungu yakasangana nemablacks. So ndokatichaenda mangwana edu. Ndokatichaenda mangwana. As three more 31 days. 31 I said at least 31 tachirawa ma 15. Tachirawa ma 15 tiri kuchova. Ati said pa 31 pa ma 15 na. Tiri kuchova. Tiri kuchova mbijana. Kwete. Kuchova. Anzi kuva soya andimawisisi. Ansana mbaenda masowe saka andimawisisi masowe.
ndimahwisisi handinyatsogwisisa style yacho kuti handizviwisisi. SJ haizi Kingsgate Church. Thank you Beverly, thank you. Ndiyoyo Kingsgate, ndizvozvo tikuenda Kingsgate. Ndiyoyo tikuenda Kingsgate Church. Tikuenda Kingsgate Church. Yes. Kingsgate Church. Queen Clay, how are you? Icho chinhu chandaiti ndoda kutengawo changu ndidrive icho. Sure here Beverly, next time chechi ndikoko katita kuenda kusanga tichasangana chete. Kuti ndokuchechi kwatinenge takuenda saka tinozongosangana chete. Tinenge tichatongosangana chete. Chechi. Tiriko. Kanza I can imagine chando vanhu vagere kumasowe vanenge vatojaira. Vatojaira unozati kuna matamwari hakuna basa kuti kukutonhora kana kuri kunaya. Mwari anongonamatwa chete whether kuri kunaya kuri kutonhora kuri kudi. Mwari anongonamatwa. Saka kana chida ko vanotojaira kutozoti nhasi ndise kuna idere kunamata kukutonhora but totongoenda kumasowe. You came as well indoors. Okay. That is the end of the muti. What's one it's okay, one it's a mumba. So one it's a more.